General Chiwenga vachizotaura manje pane mashoko anokotewa nevakomana Zim vanenge vachikota mashoko atagwa naGeneral Chiwenga. Samuziva kuti General Chiwenga vari panguva yakaoma. General Chiwenga aiwa vachizobhitirwa vachizosatline vosara vari powerless vasina kana chinhu. Zvinyange zvazvo zvisati zvafufilika, but pane mashoko anopinda achitaura panapa. Saka ndapinda mashoko anobuda nyonga panapa muZim kuti wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon. Tipinda muZim anyora achiti there is no room for factionalism at any level in the party. A party cannot be undermined by being defined in the confines of individuals. I repeat, no factionalism in the party. We are one and shall remain one. Hapana kuti uyu ndinomuda, uyu handimude, tiriteseka. Our loyalty is not to individuals, but to the bigger agenda, which is larger than us, that of the party and the people of Zimbabwe who are supreme. It is the party, it is the people of Zimbabwe who are supreme, not Inini Chiwenga. I will come and go, said Chiwenga. Mashoko anotagwa naChiwenga aiwa achidismisa mafactionalism kuti vanhu vese havafani kunongedzera kuti uyu tinomuda uyu hatimudi. Tikuona anotaura mashoko aya patiri kuona kuti aiwa maprovinces ari kuuya achiti ED ndo watinoda ngaramba achitonga. Anouya achimadismisa mashoko iwawa neMNs iri peaceful neWay iri peaceful achiti aiwa ngatimirei mafactionalism. Noda kuti karamba tingosapota munhu one anouya akaenda mosara muchidii. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pespeech yaChiwenga. Pinai comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.